Saka kuya kwatakaita last time ndakapiwa chinzozouya ivi chizanga rikipira kwakutanga kwaFebruary ndobva ndangoti norega ndichazouyawo kana kwapera mwedzi ndobva ndambomira ndobva ndazona nguva yashaitire beni ndambofonera last week but 1 ndobva ndatsika ndobva ndana baba munini mupurisa waMukawa ndobva ndavabvunzawo ndikati feedback yavafazvo zvakamira sei ndobva wanditi no kune maprofita akazoya kumba here kwana baba tezvaro vakati vagadzisa zvinhu zvapera chakusendera maaudio nezvinhu zvaitika ikoko dzano problem ndadzoka saka ndibva ndagara then ndibva ndazoona kuti time yachinenge yatiendei futi switch dzakwana ndibva ndakazotsvagawo madesi kubvunza kuti dare raMukawa riri musi wani ndakasitaura kuti musi wakati saka ndosaka ndauya kuti ndinzwe kuti zvakamira sei uya kwangu kwandakaita last time inini ndakauya ndiri kuti ndakusiya mudzimai wangu kunana baba kuna tezvaro nenyaya yechimiro chiripo asi pakazoita popoto rekunga tinenge tatisokutaudzana asi nyaya yese nhasiba ndeyane nguva ndofunga kubva kumashure muna 2017 yane nguvayo ndokuya kwandaita nhasi nekutaurwa kwacho kwanambukawa kuti ngavaende vanogadzirisa zvinhu tiri pakuti ngozi inoitika meta tipei timbonzwe apo takasiyira paya pane here chakazombo machenjisi akaita eyo pano apa pakane wanhu wakauya wechechi wakabva kunzvimbo kunogara iwo wanatenga inini ndakati Tenga anofanira kuuya ationa zviri kubatwa newanhu Tenga akataurirana nemudzimai wake mudzimai wake akati endei kwawana baba Tenga akati enda iweyo ndiri kunyepa nezvikabatwa wanhu pakahakwa Manyanga akabuda akauraya Manyanga akahaka akabuda pakahakwa gamba rikabuda ranga riri kutsirika Manyanga tipei zvinhu makazvifambisa sei nyezvi kuti uya auye pamwana wangu Manyanga akati ndakapiwa namai right iwewe mai nduku uchitora mwana wangu uchipa Manyanga mwana wako eni umba ndicharipa nyaya iyi chani mai duku akati vati vacharipa Manyanga wana wangu Manyanga takataura naye Manyanga ndini ndakakuuraya akakuuraya Elisa ndiakandiuraya ndikati kwamba nhasi iye zvinezvi chienda kwani kune munhu akakuuraya Manyanga akabvuma akati ndiri kuenda kune munhu akanditadzira sekungatibatsira nepamusoro matsananguriro aita baba munhu akafa akahakwa wekuchechi kwedu inini ndichifamba nyanga yese ndapedzai wari kuti ndini anoisirwa mukadzi engozi murume wangu aritaura kuti haana wani ende nyaya yekumanetsera irita kuti murume wangu auye mudare kutipisa murume wangu ane mukadzi warudananana mukadzi uyu mameseji anototaura kuti enda unosungisa mukadzi yenge abve pamba ipamba kumba handina rugare pamusaka pemurume wangu musi wandauya panapa ndakamboti regai ndinyarari handina rugare musi uno musesondo ndakaenda kuchechi musefriday kuchechi kwedu vakwanzi mune tori nemwana tiri kuona murusikana muri kunetsana kuti nyaya yengozi asi tiri kuona nyaya iri kunetsa inyaya yehombarume paumba penyu pamurume menyu takamboinzwa futi mwana wangu akarohwa kuteni mufonerei wandafonera mwana musesondo handibudi pamba ndisinooneka baba ndakuenda kuchechi aida kutoniperekedza nemotobheki musikana wangu mukuru vati mama handiite sendiri kuenda kunyanga vatasvika muprofita anga ari pasimbo renyika ino vataura kuti mai mwana ngaagara mwana vaagara akatanga namata nomwe munhu akandiri kunzwa dzungu neupera simba mwana vaagara pasi muprofita yavataura kuti mai hapana chimwe chinhu chandiri kuona baba wanhesi wakazara chechi nyaya iri apa inyaya yekumba kwemurume wenyu kuda kuti nditi ntaure murume kana ndadzoka kumba ribva ita honda rupushwa negerofrendi rake riri kunyanga
wanhu woye ndiri panhamu negirlfriend ireyo mari chaya murume wangu achaine marimba handichagoni kukombereda ndinobuda domasina handichataurawo ndaugamuchira zvivipo pagiraundi. Murume wangu mumba akandidzinga kuti maita kudzwa kudamba mangu mubedroom uende ku2 room enda kuspare vandashingira vandatora magumbezi pamusoro podrop kwakurarawo pasaidi ndazosimuka nekurwadziwa chii chirumboitika mba muno ndakaenda pana story akati kana mukaura achibvuma dareri ndiri kurida trust kuchechi akataura dareri ndiri kudawo nechechi yemweya akataura dareri dai wambotida idzo tiri patsanuro ngwaregero ukanisa vanhu hamusi mukadzi engozi wana hawasi wengozi. Murume wangu nhasi kupupa kwaari kuita inyaya girlfriend ndakasvika ini naona baba ndinotaurirwa nemunhu ba ndofunga ndakanzwa musi 25 asandina kuteerera baba Christmas ndakati nhawatawa ndinoibata ndega ndakafonera murume wangu makuseni mombe dzamhanya ndinopa wamwe pangu pane mari danonzi baba Nyanguru nababa Chapeta vohanditi mombe dziri umhanya magwaimana tengera mabhero ndakafonera ndakabata foni vandafonera murume wangu haatendi foni ndikamufonera kuti mombe dziri umhanya mhuri yasara ndoda munhu anondibatsira dziri undinetsa futseke benziwe imbwayo ndakamubvunza baba mwana munofanira kunga muine mukadzi wamunaye asi nekwangu kwandakabva ndichazvibata chete ndakafona ndichimufonera wechechi wauya tenga zvauri kuita kuti usungisawo natezvani mangwana future izomhiri mushebo wakadhiraivha mamotobheki wakambodhiraivha mota wakamutadza ari pusha negirlfriend zvandiri kutaura ndakazvibatira mameseji ndikamaona ndakafona manheru mombe mhuri yasara handisi kugona ndega mombe dziri kubva ndiri mhanya futi padanga futseke benzi munhu akatodhakwa chii chirumboitika kutenga kwatakaita motobheki ndakatenga motobheki kuti tibatsirane panapa ndakaya sadza rangu munyana wobika ba ndichichema musodzi ndikati asi Mwari kana muriko ndoda chokwadi chinoitika paumba panapa ndapinda mbandarara ndakasimuka kuma10 ndiringofona achibodaira fona ine kamwana kangu kari grade 5 tinaimba kunyanga wamiskini ndini baba ya mwana kuti achengeteke anoda inini mai kana kuti mimi baba endaimogari nemwana murume wangu ndaimuita honest shuwa ari kugara kunyanga ndakazoti kuma11 vandafona fona ichadairwa nawo ndichifona isi kudairwa to 11 ndakamuka ndatora hembe dzangu modhoropa nawo ringoti hembe yakaita seba vandapfeka kunyanga kune zviri kuitika vandafonera mukomana kwamacheka mhanyo nditakuronga demari zvikati 7 ka7 handina zvikati nemari imbuya ndikati ne$4 mukomana kwamacheka akauya akanditakura ndikaenda kumba ndikasvika ndikanoka anga ari mumba imba yedu takaisa screen gate kuti ona wachengeteke ndakasvika ndikanoka akamuka akakinwa ndakanoka akaivhaivha kinwa ndabata maoko vandatora makii vandapinda mumba maswera seko chirumboitika kana ndikataura nyaya yekumba kana kurima gore nati nomboita zvinhu zvakatsaruka daba chee chirumboitika kunoko hana kwanisa ndipindura bakaramba akarara vandapirawo pamubhedha vandararawo ndakapfeka hembe vandati makuseni acho vandamuka ndandanzwa paChristmas vandati anoka mwana kangu kari grade 5 ndipangidzwa kunonzi kwamaiprogi mwana wangu akabuda iye akabva ati ndakuenda kubasa hakuna kuendeka aba vadzoka mwana vanti mama pamaiprogi apa handinoperekedzwa nemwana ndakaenda ndega pamaiprogi nekunzwa kurwadziwa mumba kushaya chikafu zotengerwana nechikafu ndakaptaa ndikati zvauri kuita ndichazvibata vandasimuka ndasvika makadi gogoi maiprogi akanditi svikeni ndo panonzwa pamaiprogi ere maiprogi tenga chii chako maiprogi akandita iweka yekubasa ndikati it's okay weka yekubasa yekuti unotora mapictures ako uchiita zvaunoita utora zvinhu zvako uchiisa kuwana wangu maiprogi akabva nditi aiwa mama munoya kubasa ndikati inini wakaitira ndiwe iwako ino handiitirwi izvozvo kana uno wakamboitira nhasi tofanira ndorara ndiri kuporisa ndakaenda pa10 of murume wangu vantaura kuti enda umira pa10 of anaona murume wangu kuya vandabvunza umwe munhu zvikanditenga namona akamira namaiprogi papost office nditakurawo pamotobheki vandatakurwa ndasvika ndadzikiswa vandasvika kubaba yamwana chii chiri kuitika hana kwanisa kupindura akanga aisa zvinhu asungirira pamotobheki manera ekuda kuenda kubasa ndakabata motobheki b vandaibata kechipiri vandati aende vandabata motobheki kechipiri vandati aende vandabata nekurwadziwa penyu ndandodara makumba ndakasafa vandasimuka ndakati maiprogi nhasi chachaya wanditi ndiuye kubasa kaini nhasi ndinofanira kuita result yekuporisa ndauya nditaure neyo kuti tenga chii chako iwe unowana 4 wanana baba wako wake kunzwa zviri kutaura ende unonzi ukabata murume apunyuki maiprogi ndarwadziwa kushaya nechikafu maiprogi akaramba tikatora foni ndakaipiwa namaiprogi irumba kwamaiprogi murume enyu akasiya foni panapa manheru maiprogi akatanga kutaura zvese zvaiitika ndikati bhoma dhiri inini yangu nopedza ndega handidi umwe munhu ndakanetsana namaiprogi kusvika 12 o'clock maiprogi ngatisimukeda kuti endondisungisawo porisa maiprogi akanditaura kuti mama sorry ndakakanganisa mama zvandakaita hazviitwiba
ndikati sure next door kuti tiri meskembitesi unoda kuita kwakaita sei wotora zvinhu zvako zvokuti unoponawo. Ndakanetsana namaiprogi kusvika nauya wakati mama chiendai mune hasha dzakanyanya. Ndakasimuka ndikaenda ndisina kana senda nogona kurongedza mari. Mwe mukadzi kuchechi vandipa mari, shamwari yemwana wangu vainipa mari. Vandasimuka vandadzika kumba. Ndadzika kumba ndakati baba ndipewo makii, svika makii handigoni ukupa. Ndikakana musoro ndipe zvemakii, ndiro basa rechii repolisi. Akatora makii akandikanzira akanditi nini zvako handichakudiba. Ndikasimuka ndikaenda kumba. Auya nemomba avharira ndakati aiwa zvebaba panapa hapararwiba. Tinotoenda kwamaprogi tinosainirana namaiprogi kana kuri polisi tichaenda kupolisi. Akadriva motobheki tikaenda kwamaiprogi. Maiprogi akataura kuti tenga ndakusungisa ibvai panapa. Akasimuka akauya kumba. Ini ndikaenda kuraromba kwangu kumestemp. Ndikasvika ndikarara. Mangwana acho wekuchechi wakandifonera uya kunoku ndikaenda. Inini ndiri panhamo zvomuri kuona kudai. Murume wangu atora cover yekuti ngozi achindishungurudza. Munhu nyange uri domwe mukadzi tora kororo ise pai mumba. Zvamuri ndonoda iso ndiri panhamo. Saka izvozvizvi zvadaro murume wangu akasimuka akaenda kune muprofita mukauru nyaya ndinoti mundibatsire. Ndakabatikana ndakachema hanga dzangu ndo dzakanyaradza kuharare pafoni. Ndakafamba ndichichema kuenda nyanga. Murume wangu akanditora kuti maita kudzoka ndigadzira. Wakatora trouser rangu regrey rawakaenda naro kunyanga, wakatora ukaenda naro ndikagadzirwa kuti ndiregere kubuda. Aya angu maoko handiti zvinhu zvakapusa kudaro. Handiti izvezvoba. Zera rangu rino kana kanzi tengaenda nhasi ndichada murume kudini nditadzozvirimira ndizvichengeta kana kuti hama dzangu dzindipa mari. Ndakachema ndikabuda pamba ndisuda kubuda. Ndakaenda pastori. Stori akati teta hamuna kutora trouser. Tenga kana ada mukadzi wake ngaatore ngarege kuramba achikushungurudzai. Ndakasimuka ndikaenda futi pana umwe mukadzi. Ndikasimuka ndikaenda pana maichekwa ndikati maichekwa ndakabva futi dzwana. Ndinofambira vana kurwara ndakachema. Maichekwa akati rega ndimbobude ndinamata kana mataka yakandibata. Akati pamba penya hapana chinchudetsa kana ngozi irutaurwa. Aiwe kwa mukaurwa imbotidaidza tiwe. Nyaya ironetsa ngehomba rume. Pamba penyu. Kumutaurira ivaita noise pamba izvozvo ndine mwana ari kurwara. Handina kutaura nhamba. Ndine mwana ari kujeri nehomba rume yoyo. Takafonerwa nemajerigadi. Ngakuye mari ndakaenda nemusikana kugumisira ndiyaimboenda baba timpa mari. Musikana akabva asiya nhamba nedza baba. Wakatipa nhamba apa pamwe dzimwe dzinogona kuramba. Musikana abva afonerwa. Musikana foni. Mama hoye. Kwanzi kuna kudzi mapirisi atakasiya asi kushanda bai mausasi. Kurudiwa $10. Mari yatakasiya $5 yakatinga mapirisi mujerigadi handifonera. Ndakamboignore. Kudakara mwana fona futi maiba uya foni. Nai Mwari shandiita chi? Mari inotsvagwa. Weka $5 kana ndakachengeta ka emergency. Ndakawapa baba vanhu vandataura baba atakudzwa ndisandatora mariba. Nyaya irimba munomu ndeyekuti kudzi kwanzi kurudiwa mapirisi kuda $10. Akandipindura kuti wai warifonera atakudzwa handina nguva yachekupa mariba. Takudza vatsvaga mari vandaendesa $5 mari vaenda. Kupinda mugumbezi kumubata kudai ihondo kana ndizotakagadzirwa nemaprogi asi ndikonaoneka kagadzirwa nemaprogi. Hondo chaya chai. Sadza ndirubika. Zvese zvekuti akapfeka uchitonyatsa kuona kuti murume wangu pane zviri kuitika ndiri kugeza kuyarapo handina problem naye bai akuti nditakagadzirwa nemaprogi asi maprogi akamugadzira utoda kana kuiziwa vanhu vanobatsira kana mukatora nyaya dzamaprogi ari saidi ramaprogi ini ndiri benzi pamusoro yemugauro pamusoro idzi ndofunga mashoko ari kunzwika inini kuti ndiuye mudare renyu mugauro ndakasungisana natezvara vangu nyaya idzi dzazoya zuro. Iyi nyaya yengozi yaye kare takafamba ndakaenda kwachivhata wakambotipa vanhu vanondibatsira vari kuti zvinobviswa. Handitika ndikauya pachipisa unyamba kumusoroku wari kuti zvinobviswa katidaidzira una samukochisa njere ndekare nyaya iyi. Zvemagirlfriend zvitaurwa izvi ndezvenhasi. Tikaenda kwaheadman mushonga wakatombonge vakainini handirambipa kuti vari kubvuma nyaya dzavo wakazika mushipa. Wakanga wanzi waunganidze njera wabike doro ende zvikatotaurwa pachena kuti pada kutenga grosari rekuti munhu uyu akafa wasina kunge wadoneta anything ba wakadzitambira nyaya dzawo. Saka zvekutaurwa kushungurudza munhu nhasi ndini ndatanga kuita girlfriend newana wangani baba pamusoro inini kuchechi kwandiri kwenu naye ngozi yaisumbo wari kubvurotaura kuti kunyepera nenyaya ndakapumwa ndikutoda munhu wachomuprofita enyanga ndikutomuda. Mupambo, somakasanganisawo imwe chinhu
Ukatanga akabata munhu. Handiti. Barai wana hapo akakuisai. Handitika. Tunga yenyi imeenda kushandira mtu amuchitenana. Nateza. Hata yanga ai maprofita yaenda kuzukanira pateza. Mwana wangu kwashangwa pana wanga aiko. Handiti. Ashona izwa tiri kuita. Kwasha zvone utaita izvi. Imi musi mutauro wewe. Makatozvinzwa mega muriko. Patezwa. Timundira kudaratizwa. Timundira kudaratizwa kanwara. Muriko. Saka imimi manje natezara wenyu. Maakuita fanike muriku iwe wakudzidza tezara. Wozi izvi wakutoramba. Kana zvichataurwa nawo ndakarambisa mwana wangu wakutoramba. Wozi wanga usika. Amanyepi ba pamusoro. Amanyepi nekuti zvinhu zvazvenguwa handichabvumi vacho. Ende inini handifani kusvika mumboshamatezwa vachigaziva zvinhu zvavo. Inini ndinozokwangu zvinondinisa. Wakasi zvinhu zvavo nemwana wangu ndozvandakataura. Asi unozoziva sei kuti muroora mukadzi wangu achena? Chandinoda inini kutaura pamberi paMwari chokwadi. Ngozi haibviswi nemaprofita ba. Chandinotaura chokwadi pamberi paMwari. Munoziva mavanhu makuru imi. Uri right. Manzwire taita tezara ari kutaura. Ati baba handi wakaona. Ende handi wakaisa ngozi pane uyu. Aripo akaisa ngozi yachipa. Sekuru ngozi yakanzi yakaiswa pandire kuti kwakanzi mweya. Inini chandurunzwa. Store ndiyakaisa chikwambo baba mirai. Store ndiyakaisa chikwambo. Store akatora chikwambo ndo chiunzi chaitonetsa chichiratidzira sengozi. Sekuru ndibatsire. Pakataurwa pakanzi mbuya uyu akaita ungwaru bva yavaomberera. Mweya kusimudza kwakaita store zvino. Makamatanda muna kasimudza mweya ubva waenda. Ngozi inonzi yakaiswa pandiri. Kana kuti wana urunzi ngeyengozi. Murume wane unawata watoda uroro mwe mukadzi. Pamusoro wakuru walidani walubatsira. Pamusoro. Apa ndikufuna kunge pane nyaya mbiri. Ava yenye yamuri kutaura yechihure. Inoripotwa kana nababa. Iwe yakazvimirira. Kwekuti ndapumwa. Kupumwa. Murume wangu wataura ndakamugadzira kuti arege kubuda kunze. Ndeimwe akaanzwa kumprofit. Uyu ane yake ari kuripota kuti nini mukadzi wangu akati ane kugadzirwa wakaitwa kana kuti ane dhimoni rinobuda paari kana kuti ane mudzimu unobuda paari handiti. Yekunzi ngai tinofanira kutanga tapedza nyaya yekunzi mune murunzi. Ndurunzwa mukoma. Mune dhimoni riri pamuri. Kana kuti mune mudzimu uri pamuri. I think ndio nyaya yatofanira kutanga tapedza. Kuti ndiitaureka kusundwa kwandiri kuita. Uya ndotaura negirlfriend baba ndinosundwa. Pamusoro yenyu masoko yamutora zvinotwa kuichekana. Ndira kubvunzawo baba wangu tezvara wangu inini kuti kuroora kwandakaita mukadzi uyo wangu asingarizivi. Kuti akaiswa nani? Nokuti inini kufamba kwandakaita tichizonga pamwe chete. Munonzi imimi makazonotorwa chikwambo kwaBenzi muchigadzira kuti yarege kuburikirwa. Aiwa. Uyu maiduka akaombera kuva uyu kuchikomba chake chakauraya kuti mukadzi wako ari kuba mwana wangu. Ari kuba mwana wangu. Nhasi rino dzwana rine kwauya maprofita manyanga manyanga akuda manyanga apodzi. Masi uyu maiduka maiduka padzi. Pachikwambo chakatakura maiduku kutiri kuchivhare manyanga. Andinonzi ndakaiswa ngozi bene. Kunonzi store. Right. Iwe manyanga wakapiwa nani mwana uyu? Ndakapiwa ndiye. Iyo mai mduku wakatora mwana uyu mwana wako ere uba wakatora mwana wangu uchipama chikomba chako sei. Baba matsanangura muruita makarasika sekuru. Pakahagwa pepe ngozi vebuda yakati takaiswa mweya kuombererwa. Kwa Benzi inini wakaenda kwa Benzi twana mai. Ini ndakaenda kwa ndani. Wali kutsvaga kuti Benzi manyanga arege kubuda pari pamwana uyu. Ainga achimbobuda. Aimbobuda. Saka abuda manyanga aibvaenda kumba kwamaiduka achiripo. Kunzi iwe wakadini wakandiuraya.
mai duku ndiko kuramba kuti ayo nini kukura kandi mai ndive ndakunera mai ndimanyanga mai duku ndipakati unde ndiko ndakakura right saka dwanarine kwamanyanga aibva ataura ndibva ndamubvunza inini kuti iwe manyanga right wakaura akakuuraya ndiani kaiti Elisi uyo akagara po mushonga akatorepiuka akatora chanduru chengwera uri kunzwa vana mai ndi vakaenda kwabhisi kuti vabhisi chachibuda panavo asi avo vakabuda vane mudzimu vakaenda kwani achiri mupenyu mai vache mai achiri mupenyu vamataura makaungana mese kuti tatinoda kuti tigadzire zvinhu zvipere saka zvakazogadzirwa here achiri mupenyu haana mai muduka akaramba pamusoro isekuru baba ari unyatsozwa nyaya ndiri kutsanangurai musazonditizve aiwapi baba muriona here wana baba ndibatei wana sekuru wana story akauya ndakaenda inini ndikafesana nastori akati pakabuda mudzimu wanoinetsana pamba pedu baba inzi ndiyakaenda kutora zvinhu ndiyakakanyoreswa yezita mwana wastori akanditaura kuti tete zvamairwara nenyaya yengozi nhasa yako bvisa taikokupairai ena zvinoitwa secret village yanga yakazara headman anga aripo akandipaira akati mukazofamba mukanzwa futi nyaya yengozi kwirai bhazi muye kwastori mumachechi mandiri kuenda ndapedza nyanga isotoro kuti hauna ngozi bastori akatora zvinhu zvake murume wangu ari vaita cover anditi story ndiyakaisa ngozi yeremba medu hari imimi tete pamuri kuenda kwastori muri kuenda nayo ini isusu kwastori akatoenda kutsanangura zvakatoitika story akati mukanga mafamba mazonzwa futi nyaya yengozi kuti iri unetsa pandiri ndauya kotora zvinhu zvangu tisu takaisa ngozi mumba medu takaenda eze family nababa papakazara mukoma pamba pedu nyaya ndaibatsira futi pakati ndandakubvunza kuti ava vauya unotora feedback nekuti ava makaenda nogadzira namuri mega takazoenda zvinoti takaenda kugadzira tega wakaramba uyo vakaramba kunoramba kufamba nevanhu kwakakunyebera naiwe inini chandaka mashoko amhuka muno wakati chiunganidzanai miimba iyi neii muende munobhadhare ndova mashoko andiri nawo imba ipi neipi yekumba kwavo imimi ko makashaya here kuwana munhu wekutuma kuti afambe kuti mukadzi wenyu handishadiwiba aiwa mukadzi amina tikatonesati hati makaenda mune zvamakaenda nokumbira kuti noda kuti yave mudzimai wenyu kune mhuri yavo matinde zvandakadi makaenda kunoroora kumba kweava saka kureva kuti ihama yenyu haina chainoitwa imi musingazive saka ndikubvunza nhasi imi makuya nokumbira kuti tidaunzwa feedback yezvakaitwa munhu makaroora imimi kubva kwandakaita panapa ndakanzi ozonzwa feedback unozouya wachinzwa feedback asi hapasi ndichenderavo iwewe hapana chinofanira kunoitika pamukadzi wako iwewe kwatezvara mukadzi wako uyo kana iwewe mira ndakaita nguva yacho wanamukosanyera waidaidzwa wanamukosanya ndindaitofamba ini tichienda munotora musapozi tichiita zvinhu zvako munhu kana asakudiba nabasa neba satenda aruramba chete kubuda kuti mukadzi andichadiba zvakaita pamarimwe zviro kuenda kuroora mukadzi akagarapo sakuru kanoenda ashauya feedback kwauri kuti shamwari zvinhu zvaitwa zvakanaka kana kuti hazvinoitwa zvakanaka tenga ndauroti mukadzi aushadiba kanzi mazvidzai nemhaiyo chokwadi inini pamusoro ini musandimhanyiro ini mashoko arutaurwa izvo shuwa ndakazviita kwatezvawangu ndakatora samukuru wangu ndikaenda kwatezvaa ndidziso handiri ndobva ndasvikira samukuru wangu ndikamutaurira nemutete wangu ndikasuma mutete wangu ndiri kuti mumbondibatirawo mwana mundigadzisiriwo mwana kana azoita harai muzondidzorerawo hatina kurambana asi ndakapiwa mhinduro yekuti ndichamirira wakomana kubva kwaharai namanje wakomana kuzosvika ndiwe kudai akawandisa kuzoti tifambe tibate nyaya iyi yanga iri nyaya yemukomana wangu waigara uchirohwa nemwana pamusoro ivanhu wai musi wasimukaenda neni kwauyu kwana mhai
haana kumbonditaurira bakati maita kudziwa maita kugadzirise zvinhu. Patasimuka tisu mubhazi tasvika kwana mai, wana mai wabati zvinhu maini nongu mukadzi muningi wababa asiri pari pamberi sekuru anomuziva wabva wadaidza vauya. Ndipo isi takatoshamisika takatogara takatobva totonyatsotaura kumba kuti akafurirana nasamukuru handizivi zvawakataurirana. Samukuru tizoona tuburitsa dhora kwanza wana mai chigona tauya kuti tuda kusiya mwana zvatuda kusiya mwana tuti murapise mwana. Wana mai vobvunza akaita kuti ndidzoke ndimaini nongu mazvigombore maini mazvigombore akabva ati tenge urotaura kuti wauya kosiya uyu uri musiyira padzipi nyaya uri kuuya kuti uri kuuya komusiyira kuti tirapise uyu asizosara pano uri kuenda naye. Musei makaya mudare muno imi makatadzi munemba mbiri zandikutondera munemba mbiri kune imba iri kunyanga nekumba ndakazamisira kuti iwe murume iwewe kana uchida kugara kunyanga ogara kunyanga ndogara kumba nezvinhu zvekumba ndezvangu mukatiwo iwe kana uchida kugara kunyanga nemba yako ikobvagara nezvizvo kana uchida kugara kuno kumba ndioenda kugara kunyanga saka zvinhu zvacho makazopedzerana pakuti kudii sekuru hatina umboti takawirirana pa ini ndakaona zvisingaiti kuti nditi ndobva pamba pangu sekuru panorindwa pane bhinzi ridosakurwa pane mombe dzinoda kuperekedzwa handigoni kuti ba ndinoti nosimuka ndoenda ndogara nyanga ndisiya murume rega anoda kugezerwa ada kubikirwa anomuka pamba ndomuka ndichibika tii ndichiita zvese ndinoita achibuda achienda kubasa. Inini ndakataura kuti baba ya mwana kuti mati musha uputsike nezvandaona ndichivharira mombe nyanga zvese handina musi wani ndoandarambirwa inzwa izve sekuru murundi mhanyira musi wani ndoandarambirwa sadza afamba kumaprofiti kunzi kwanzi ndakamugadzira vandatobika sadza vandaendesa kusvika patebho akagara vandatoti ndabva mai ndakandaenda kugadhe ndatsvaka magwera ndagocha magwera angu mairi vandaisa pamusoro pepureti vandati sadza iro magwera ndadzoka akadya magwera akari mairi vandapindamba ndirongedze mapureti kona sadza rinoyova imi hamuna kudya sadza pamadiu nditaurira kuti kwanzirekera kubika sadza tiri wairi pano ndatobika sadza rakawanda nehera ndati ndizoti munyamangwana vakwanzi iwe handii sadza rako bai wakatora trozi rangu regirei kwakaita jambanja trozi rangu regirei wakatora ukaenda kondigadzira nyanga naipatodza zvese izvi manzwani kwandataurwa nemuprofiti wadara munozviona kuti maitenga navatenga vanowina asi pane zviri pakati zviri kuwadaramutsa munozvinzisa pane nyaya iri pakati handina problem nemurumaona wakagarisana pachezva vari kutobikira vachita sei but avasatengawo vane zvavari zviri pakati zviri kuita kuti vane wasuduko avo vachiona kuti baba chiko chikudini chiri kuitika muzvano zvavo zvaita mubvunzo ndingani miri zvisati sedare baba tenga pari pandasvora pamaita imi makaona dambudziko kuna mai tenga ndizvo maifanira kusaenda kusanosarinda pakunana ndizvo sedambudziko ramuruda kuti tiri pai pamwepo ndizvo maichitora imimi vana tezvara mufamba muri pai muri pamwepo monzwa dambudziko muri pai muri pamwe chete mubatsira kusolva dambudziko muri pamwe chete mirai munzwa satenga ndipedze madaroka that means imimi mageza yekuti saka pamatoti mimi kune avo ibva waenda kumba kwenyu ugadzisirwe ikoko imva masara muri mberi akatotora kuti mari ndakatobvisa panapaurudzingwa zvese zviri kuitwa mumwechete handiti mazvita nekubvunza kukanaka nekutaura kukanaka handiti baba manzwa nyaya wagamushira nyaya dzamuri zoti pane kupoterana ini ndakawanza nyaya yangu irikozi mudare ndeipi yamuri kupotera vanhu ndo nyaya ini nyaya chikuru yabuda nhasi ini wakatambira nyaya yawo yandakaiti nyaya yengozi ndo iyi imwe zvese zviri kubvepi tenga ndinokumbira kuti sarambe tikusendera panzvimbo mudzimai wako chiri muda handichari saka inini wadaresha ndinokutaurira itiri muno ati mukadzi asundira atitika inini handisi kuzobva paumaiwa zvinodzoka pamuri chete ini ndabvunza tenga kuti achiri kuda mukadzi here chete ari kuti ndichada chi mukadzi pamberi pedare ataura ega nemuromo wake isusu pane zvinozoitwa mune maproperties aminawo ende ane gupu raanofanira kubvisa ndizvo kana achibvisa gupu roratidza kuti ndichada chi mukadzi
pochirongwa kunzi moita sei neproperty yenyama mwakaita muri pamwe. Inini ndandirikumbira sedare matauriro amaita handisi kushora mukaura ndandichikumbira kuti titiende kukoti tine imba kunyanga akarambondisa zita paimba kunyanga amenoti mukaura vanozvigona ndati mune maproperties anauti imba anotaura kuti chii ndati mune maproperties amuinawo amakavaa yotangira imo muno ndati mune maproperties amakaita muri pamwe chete muchazoudzwa zvekuti mune zvinofambiswa sei munolista zvinhu zvese zvamuinazvo zvamakaita muri mese kana muchizonzi munosheyana asi atanga abudisa pachena kuti haachakudai kuti munge muchinzi maitenga ndinoita mubvunzo ini kenise kuti mukoti muno munhu vanhu vanokurambanira pamberi pamunhu ongotaura kuti ndine mukadzi anotariataura kuti pane zvinoitwa majakada nduye tatoti abuditse kuti arikutenderera nyaya yabuditsaka yakanaka kuti ati ashade mukadziba mambo wakuchitangira ipapo tochitangira ipapo kutenepi mambo wachitangira ipapo kuti uyu ati ashade chi mukadzi takutanga wafamba anga ashirundira mukadzi ari kunyanga ndiye aita zvese izvi ende izvozvizvi murume wangu zvaakuita akuti ndine mari dzangu hazvinaiba satenga ataura pamberi pebuwa kuti mukadzi andikadeba ngaabvise guburo chifari kuona ape baba ngaabvise wari kuona peguro tega aiwa ayi masure miraimoni saka inini muroti inini kana manditi ndarambwa nditi pambabva ndabva pamaungano mitemo inoshanda kwashuda pamadende ndinoraso pamadende ndo zvakaita ignatius chombo nonzwa chombo nemukadzi wake mainzi wakachombo vangari minista kana right kana rimbi tours ane mabhazi ekuwanda wakadai izvi zvekuti handichadii mukadzi murume akazodzoka koti munozwa kuti mazuva ano saka makaona wakadzi kutengesa hangu tisu varume tiri kutengeswa saka makaona wakadzi makazorerutsirwa nedare munoziva here mekungogara nemi kuti ndinokudai chete within 48 hours taakutonzi tatorora kana kungoita kubvisa kwautanda kudzidzisa because hatisi pakuti murambani zvinhu zvinorwadza munoziva here kungoti kungouya kwasamukuru kungoti pana samukuru chete takanyorerwa list yekuti takaroorana so iyoyo nemutemo wakaiswa mazuva ano makatoroorana munosheyana zvese takuonesa mr tenga rimbitoza akazviita ati handichadi mukadzi achiti ndaikuti ndine zvinhu zvangu mari yangu munayo mabhazi angu munayo chinhu chaakatanga kubvunzwa mukoti wacho zvakanzi zvinhu makazozviita makaroorana mukomana nemusikana kusina kana kaimuri suro mese kubva maita upfumi hwenyu hwese saka nhasi ndori kuramba chi mukadzi ndizvere right mune mabhazi mangani ndobva ndapasemaidzanzi tine 20 zvikanzi itai 10 kubva ati kumukadzi 10 kumurume 10 mune wana wangani ari kuramba mumwe ndiyanani murume saka ndo unobva pambaka iri ndori kuramba because pane wana wakutomukadzi wana wari kusara wari pai wari kuramba saka handi makuwa nemabhazi 10 zvikanzi wana wachada kuenda kuchikoro ndizvo vai wachada kudya wachienda kutripi wachiita zese saka kuenda kuchikoro nekuita zese sandire mese wana ndiwenyoisa hawasi wemurume hawasi wemukadzi murume bvisa ako 5 mukadzi bvisa ako 5 pa10 paya mini kuti mai maakubvisa yenyu 5 maakusara ne5 baba wakubvisawo 5 maakusara ne5 asi munhu ari kusara newana ndiye ari kuita ari kupigwa maibva wachinzi 15 mabhazi atora ndiri mukugara nemwana e5 emunhu dzimba ikaito saka mukwana nhasi tombo akadzoka akati mukadzi wangu uya tigare pasi titaurira afunga kuti 15 mabhazi ati kuenda ese nemukadzi neni ini ndaakusara ne5 chii chinoita akakumbira ndipe nguva nemhai nemonofunda
wakadzoka izotori mbitozuya nanhasi ane mukadzi wake mudzi wemabhazi ari kufamba chombo nanhasi nemukadzi wake wanayo listi yedzimba dzabuda dzachombo dziri kuma50 chakuti afunge kuti iye ari kusara neshoma zhinji dziri kuenda mukadzi. Zvino mukoma wangu hazvimhanyiri tangai mafunga ndozva kuti muri pahasha omati handichadiba mukadzi. Saka muchiona nhasi kana dare haripo pakuti rambanai mukadzi nemunhu asi tiripo pakukuwakidzana. Tinoziva kuti makavhunduka zvamaikana nhasi zvataurwa nemudzimai nezvamataura mamega matu munotoita kuti asi paya chii shuwa kushatirwa mukadzi wangu murume wangu kushatirwa tazopa kuti tifukure asi ngatiwake chinhu chedu pai pamwe chetepo muona kuti munoenda sei kwete kuti munoti mukadzi anoita zviri nani kurarama hako uri tsuro uine peace. Peace yacho yendi yatotanga noizimba norega udaira ndikaramba ndipopoteko. Sawa, vanotsaramura kuti inini zvinorarama nditsondine peace. Tsanangura ino. Mati baba. Kama vara. Mwana mwana wakupisa semunhu ti rules. Tsanangura vakaiti ipedze nyaya. Toda kuipedza tichidaro. Vabatenga vati vataurwa namai avo kuti taurai chokwadi kuibadza utano vabva vapinda pakuti zvungwa mai zvamataura ndozvodandi musazoite kuti dare ndorapa kuti ndirambane nei nemukadzi wangu aiwa asi kuti mega mazvipira pamberi peruzhinji muchitsanangura udoro rekuti inini mukadzi handichadi baba wacho vari apa wabereki wake mukadzi handichadi zviri kwamuri baba ndoda kutomboupa muenzaniso wakaitika ndofunga masundapera timwana nyaya iyi yakaitika munoziva zvemumababa tiriwa nechirungu tokatajega mukadzi ndaenda naye kumba kwangu inini mukadzi wangu ari kumasvingo zvakazoitika ipapoka pakabara bongozozo 1 nemusha yekuti uyu kuti achati ndakunonga kubhawa iwe wanga uteera inozvika nemukadzi tagara tese mubvunze uyu aiti ndiri handadzi yake here kuiwe muri kuti kudii ndiro zvikangayo chatakukupai panapa chinhu chekuenzanisa vati uri mukadzi kumusha saka uyu ndamunonga nhasi uyu anonyepa ndagara ndina nanhasi uyu wakasiyana ndangoamuzvikutaura ndakashayiwa paumba asapinda nhasi ti1 yararai abatora vese zvemba zvikandiumba kuvhengere kuya uneumba ngani zvikandetuka 1 mukadzi 1 yako zvapera haana kumboisenza mwedzi 1 day 1 night atosenza saka ndizvendikuti wakomana isusu hatida kupuka nyama toda kuumba rudo rwenyu ngarurenge ruri baba kana maakuda kutora mumwe mukadzi taurirai nedhemu wenyu dziya ndada kukutorera heyo papanapa zvisazokushanisira wazvinzwa iwe wobvumirana nazvo ndida kutora mumwe mukadzi muwirirana ndokuti dare risazoita kuti takazokuswa nedare ndo ratiparadzisa nyaya yatikutaurira kana kukoti chako ndanzvataurawo kuti munosheyana muchabva kusheyana pane zvese mosvika kusheyana pane mombe mosvika kusheyana pane mbwa kana petsi zvese zvimunofanira kuti hafu by hafu makaona muri meseka pane ngani dzakati kunoona ungani kunoona 5 wana 5 wanga kuchikapu iwe ngatikutore tata kuti tinokupa 6 bvisa sara ndetiri zvimwe dzese ngadzienza saka isu tati toda kuenzanisana varume vavasenga vakamudzimai matimi mukati mazvipira dare musazofambe muchiti dare rekwasaunyama ndo randirambanisa nemukadzi ndo zvandaramba apo ndatopika ndichiramba kuti handidi dare rinoda kuumba ichokwadi mukaura ndinoiswa mazwi mukanwa mangu tataura ndega
saka muruzinzera pane pavanga vachitaura kuti ndandichiona kuti ndofanira kugara ndine pisi mumba mangu vanga vasingapedza kutaura. I think pamwe makambogara pasi here nemukazi wenyu mukaona zviri kurwadzai paari. Baba wese kana iye akauya mumba ari kuita noise ndikadaira ndobva ndanzoita pamwe musona musaisondo ndakataura nyaya yekurwara yemwana yakaita noise mwana arurwa mese muri waini mese muri kuti uyanoti inzwa inini saka hapana munhu akamboenda kuna ana tete ana sekuru ana sahuya zvekuti mirai sawira wakarunyanga atoti ndiruda kukuonai atondifonera pandodzika makuseni akati ndiri kudai kuno kumhande ndisawira wacho hanzvadzi dzangu dzandifonera dzikati kana maenda kudare nyaya ngaihemwe yakadaro tiri kuuya ngawatipowo dheti yekuti tiuye abvise mutete wape muno mudare handifungi kuti zvinoitwa mutete unoenda mumba mukwati anoenda kumba achibvisa because akaroora achibvisa kuti mutete wangu mukadzi handichati because kunenge makaungana ukama vakatipa muno mutete wabva kuti sometimes mambo ndaita se inini ndiri kuona kuobvisira mutete kumba kunenge kuri nani utakomana wafona wachitienda munhu kana hapana mboti murume bonwoyo kuti uba kudzipfutseke imbwa urufonera nyaya yemombe tine vanafonda akarorwa 1999 ane 27 years mukuona manje mukuona picture munoisa munoona munozati vanhu munenge muri kupikisa jeri wana muriko mirai kuda kuti batsite so takambopindawo hondo iyoyo nekuzodai nekuzodai asunozodzoka wana kana muchiita chinhu muri baba namai chinhu chamunoga kutanga kufunga mozati wana wenyu first wana mese muri muri waini kudai muchitanga kuengengei makamboisa wana wenyu picture yavo kumbowaisa wana wenyu vari foso hapana picture right mwana lakiwo kuwaisa wana ndinube mtuwa pamhepo yakaipa because mwana kuenda kuna mai nababa muti dai mwana wenyu aripo nhasi ari kutaura muri nditukira zvenyaya yekurwara kwemwana nai unotukwa imbonyarara walipedza kuda kukubatsirai uchida kupikisa maningi maningi vati vakaenda kwabhinzi bhinzi chikwama zvakabhadharwa mukoma mutodzoka zvakabhadharwa zvakabhadharwa kwabhinzi pakaenda tisikataura zvekuti amene kwana chivhuri tikaita zvese zvikabuda kwana story saka zvinhu zvacho ruramba zvakangondiwandira handichazvikwanisi ini kwangu zviriko zvinogadziswa itai kudarisa umba kwacha ngatodoke ngatichitaura nyaya isusu toda kupedza nyaya iyi kupera kwayo kwa ndeyekuti baba Temba kana agona kuti inini mukadzi handichadi motakura Tezvara nemudzimai wenyu kana muina tete moenda kumba kwaTezvara mondotaura chisumo chenyu motora Sahwira wenyu wamaiti ndiye aimirira Sahwira hande undonzwe nyaya baba akumbira ndiro ndati mukadzi handichadi Sahwira pereka soko ndiri pano kwamba wanautiza ndati mukadzi handichadini ndaza ndaguta apa dai kuri kutanga kuzototaura iri nyaya yemhuri ndio ine zvinge yakutaura imi matsanzana masiyana ndo zviripo chete pamusoro utenga kana akuramba uyu anouya ega mumushamangu haana kubva mumushamangu aine wana tenga anosara nemhuri yake tenga anofanira kugadzira pfuma yangu murutaura kuti pawana powese asati akangobvisa mombe yumai chete yamai zvakabange zvamai hazvina kubviswa nehembe nemagrosi chimwe chamunoda chii chinobviswa chimwe chii pfuma yangu
Karena kuya kumusabu ya kutro, ando ya sampul simonyo, ye sampul wa. Yeah. All right. Mama mangwisisa takuchimirira kurambana kwaona hatisi chinyowani zvakagara zviripo manga asi mutemo unuti sheyanai zvamakashanda muri mese Izvo zvati zvenyu wana mambo newari mberi isu kwedu kutarisa bei nekuti mwana wangu yes hatimalikidzi mukwedu ini ndakutiza ipo